I started dating this other guy for 2 months now. Taidanana zvekudanana zviye, and he is so caring and sweet. He started talking to my elder sisters, achiti agare azivana nana mai guru. Zvisineiwo nezuro akandipa foni yake, ndobva abuda kunotenga something. I went to WhatsApp straight. Ndikaona kuti ane musikana waanodanana naye, and vave vese for a very long time now. Ndofunga 3 years. Uyezve anozikanwa nehama dzese vakatoendesana kwana tete. Vanotoonana every week. Ndapererwa vedu we nekuzarirwa ndikati ko zvaanogara achinditi anondida uye anoda kuroora. Adzoka ndakamubvunza akati musikana iyeye aivepo before inini, but haachamudi uye anoda inini. But sekuona kwangu vanodanana uye vanotaura vese and vanofonerana. Kwandiri anongoitawo the same. Akabva anditi ndaisafanira kuenda kuma-messages ake, ndaifanira kungomutrasta zvakadaro. Handichazivi hama kuti ndakakanganisa here. Ari kuti iye haakwanisi kumuramba musikana iyeye, hanzi ndingoshinga ndiripo nekuti anoda inini, hanzi achazomuramba. I'm so confused hama dzangu. Ndakabva ndangomuramba. Achiri kundinyengerera nanhasi ati anotida tese. Pane vakambosanganawo nazvo here?